Murudo umatende kapinda nevanhu vedu ava, tiende kapinda nemoyo wese. Uye murume anorova mukadzi ngaanyazotongwa mukotongo unotorwadza mudzimai afanira kurohwa mukadzi afanira kurohwa. Maruto akavicheka, maruto akachekwa nemesa. Nyaya dziri kuitika mazuva ano dzinosuwisa. Hapatori nguva usina kunzwa kuti kune murume abaya mudzimai wake. Nyaya yekushungurudza madzimai nekutambudza madzimai inyaya iri kurwadza muZimbabwe. Nhasi tiri kuOld Tafara uko kune mudzimai wakabayiwa nemurume wake nebanga akashayika, asiya vana vaviri. Vanotaura vanoti vakanga vasipo vakazongonzwa zvinhu zvakaitika kwakuzoona mudzimai uyu ashayika. Tine urombo baba nenhau yakaitika pano. Mungatitsanangurirewo here kuti mwana wenyu akashayika ndewechingani uye venge vagara makore akawanda sei nemukwasha wenyu? Zvinhu zvinorwadza zvikuru. Ndingati mwana ndo mwana wangu wedangu wekutanga. Saka vanga vagarisana zvemakore 29 years. Uyezve chakava chishamiso kuti unongonzwa kuti mwana ashayika. Mashayikiro acho akaita zvekuchekwa nebanga. Meno vakanganisirana pamagarisiro avanga vakaita. Sikazi kuti vanga vakagarisana zvakadii, zvanga zvichinetsa zvakadii. Asi chinhu chinogumbura zvachose kuti mwana anonzi achekwa nebanga, awarwa kusvika pakuti munhu anochekwa nebanga munhu unongonzwa kuti afa. Nyaya kana zvichinzi vanhu vakanganisirana inotongwa, vanhu voonekwa kuti akanganisa ndeupi, vanhu votongwa, kwete kuti unotonga nebanga. Hatisingatarisiri zvakadaro asi kuti zvakatoitika. Saka tine kurwadziwa kukuru nekuti taitarisira kuti achararamawo achichengeta mhuri yake. Saka panotooneka kuti dambudziko rekuti asiya vana vaviri vasikana vanoda kuchengetwa. Murume wacho akasungwa parizvozvi, so hatisi kuziva kuti mutongo wacho uchange wakamira sei. Saka dambudziko rasara hungu mwana aparara, asi taane kuchema kwemhuri yake inova inoda kuchengetwa. Saka zvinhu zvinoti kuvana vemazuva ano, kana uchinge makanganisirana hamutongi nhau muri mega nekuti zvinonetsa mangwana. Apa tinotova nezvatinotarisira kubva kumukwasha zvaangasati agadzirisa, rinova dambudziko ritoripo izvezvi. Saka unova muenzaniso. Saka kune vana ndinoyambira kuvana kuti usazove muenzaniso panyika, asi kuti kuona zvakadai zvaitika zvidzoreredze. Ingava mhosva yakadii kana dai makanganisirana zvakadii, tinotarisira kuti munotonganiswa nyaya yogadziridzwa, kwete kusvika pakubata banga wocheka munhu. Munhu woshayika idambudziko rokuti unosiyira vamwe dambudziko voremerwa nazvo. Saizvozvi pane vari kutambura nenyaya iyoyi kuti iwedze kuigadziridza kuti iswatuke. Izvozvi pane nyaya yepostmortem, mwana ndokwaari kuchipatara. Nyaya yacho haasati atoitwa postmortem yacho, mazuva ari kungofamba achienda. Zvichazoda kuti burial yacho pane inenge yakuitwa zvichada kumirwa iye wacho munyakuita mhosva hapo. Idambudziko revanhu vasara vasina zvavanoziva. Saka zvinhu zvatinofanira kuti titarisise kune vari kukura vechidiki kuti musazopinde nematsimba akadai. Notenda. Ini semudzimai ndakarwadziwa, kunyange uchinzi watadza but hapana mhosva inourayisa. Chinhu chinorwadza kuti mumwe mudzimai wandaiziva, ini mese chandaivaziva vairuka musoro, inda ndiri mufidhi wekuruka musoro, nichiruka musoro. Sometimes vatombodipawo vanhu kuti nditi sei ndiruke musoro, but zvinorwadza kuti munhu womukadzi aita sei aurayiwa. Haini zvakandibata zvisingaiti. Even kutoti ugare nemunhu womurume mba unopedzisira kutotya kuti pamwe ndogona kuita sei kungotourayiwa, because varume hatichavatrust. Murume atongova munhu anotyisa. Ukakanganisa hauziti mhosva yacho, ana hangu handisi kuti vakakanganisirana ichi. Ini sikugara kwavo ndaiona vanhu vaiwirira nemi. Handina mbona hangu problem. Even paFacebook yavo kandaiona vachidanana nemurume wandanga mbona una problem. But hameno kuti imhepo here kana kuti ichi hatitozivi kuti chakaitika mumba mavo.
ndapererwa kurwadziwa chaiko semudzimai ndakatotya nanhasi zvinototyisa kuti munhu angaurayiwa nebanga zveshuwa here vana vatosara dzatovanherera baba isovhiasa wakutoenda kujeri hapasisina vana dzatovanherera especially upenyu hwevana hwatova ameno hatingazivi kuti vachararama sei but upenyu hwatooma hwevana kana kuchikora handifunga kana kuti vachaenda because maisasha ini kusiuza kwavanga variwo first born mumba mavo hakuna mumwe munhu achakwanisa kuita sei kuchengeta vana mai vavo vanga vatotukurireiwo hapana munhu achakwanisa kuchengeta vana asi semudzimai ndarwadziwa ndabatikana zvisingaiti. Tanzwa kuti imimi maigarisana nemushakabvu panapa mungataurire kuti munomuziya ari munhu akaita sei kuti zvakatanga sei inoziya cho yakatanga nguvai uye paitika chiitiko ichocho maactions api akatorwa nevavakidzani. Alright. Mai Sasha vaigara panapa vaigara nomwe zvakanaka ungori address. Saka musi weThursday wakauya zvekuma around 8 kubva utopinda mumba mavo zvemazuva ese kubva utodya kubva utotandira nevanhu vavo vorara. Sati azonzwa noise scream kuma 1:30 ndopa wakascreama ndipo patakabuda chinyi kunze chida tasoti chinyi chaitika. Sati angofunga kuti chinyi vanhu vangorovana chinyi sezvo vaimbotaka kunetsana vatanzwa chinyi vanyarara ndopata vatadzoka mba. After 30 minutes popatanzwa futi imwe scream yamaisasha popatazobuda chinotasa vatataona watopa floor watochekwa nemurume wavo ndopatakazo vanhu ese ndipo pakazotomuka voenda polisi ubva yane ambulance ndipo pawakazosvika polisi bva itakura murume wacho kobva wazoona kuti maisasha wasisipa wafa. Ndo zvakaitika maswero. Ichokwadi here chikurwa nevamwe vari kutiwo murume wacho kutaura kunoku ari muchipatara nekuti akakuvarawo? Ari muchipatara ariko akari kuparenyatwa. Akakuvara nei murume? Zvinonzi vamwe varuta akavicheka vamwe varuta akachekwa nemaisasha hatozvizivi kuti chinyi chakanatsoitika. Ndiri kurwadziwa zveshe anofa kwamaisasha hamene kuti gavhumende ichazvitora sei kuti murume wese anenge auraya mudzimai even anotoabhusa kutorova chaiko vanhu ava zvichaitwa sei senyika yeZimbabwe ngavatibatsirewo even iri gavhumende chaiyo munhu wemudzimai tiri kutodawo security yakasimba yekuti munhu wemudzimai haubatirwi even foni chaiyo even kuteerwa kubasa chaiko inini zvinotoabhusa munhu kuteera munhu kubasa kubatira munhu wemukadzi foni kurambidzwa even kupfeka zvaunoda chaiko itori mhosva muno muZimbabwe nevamwe varume tinobatsirika sei semadzimai taakutotya kutoti even indona senge futi community inocontributa futi munhu anototi mukadzi wako uri kuona zvaari kuita here vanhu vanofurira vanhu vari kucontributa futi zvepamasituation akadai. Saka toita sei semadzimai eZimbabwe kuti tibatsirikane munhu apfekewo zvaanoda afambewo mufambiro waanodawo hapana mhosva inonzi inorovesa munhu especially kurova kuuraya tibatsireiwo munhu anorova mudzimai ngaatombotupiwa mutongo wakaomarara iye kana munhu usingachadi munhu hameno tingabatsirika sei kuti kana munhu asingachadi munhu anyatsobatsirwawo negavhumende kuti vose varume vazhinji havarambike kutaura chokwadi murume haarambike anotokuabhusa kuti kutondiramba kuri kuita kokoka zvoro totone magirlfriends awinawo saka unoramba ungori pasi pechi iwo kodzero yako chaiwo semudzimai unenge usisina unogara uchingotsikirirwa nemunhu wemurume varume ava vati vamabhinya takutotya chaicho kutoti umuti handikudi unenge wakutotya bhosi anongokuti wauri wazodai iro shoko rokungonzi hure chinhu chakangooma kuteerwa kubasa chinhu chakangooma kungogara ungori pakipi yeumwe munhu kwakangooma. Tinodawo freedom semadzimai tinodawo kurarama kalife katinonzwa kuti tiri kurarama tiri munyika yakasununguka uye munhu aurayaka hameno kuti gavhumende ichaita sei ngainyatso kumutonga mutongo wekuti unorwadza vamwe varume vachadzidza uye murume anorova mukadzi ngaanyatsotongwa mutongo unotorwadza mudzimai afanira kurohwa mukadzi afanira kurohwa kana plus kuti kana wakufungira mukadzi wekuti pane zvaari kuita beta umuendese kumba kwavo than kurova munhu kana kuuraya munhu. Amai ava ndaivaziva zvisingaite ndo vaitondiruka musoro ndovanga vatoriedhisa wangu ndarwadziwa nechiitiko chakaitika maisasha angu ari munhu ari right zvisingaite ndinoti kana kumhuri yavo ngavanyaradzwe kana ivo maisasha kwavari vaindiyo zvakanaka. Ini zvangu saiadhiresa wangu handizozivawo zvangu mafambiro anenge achiita munhu asi inini kuonawo kwangu ari munhu akanaka
zvekuzoti vakaita gumba panze ndinozviramba handizvizivi zvangu. Ndikazvitarisisa inyaya yekuti vakadzi vedu vakuda kuteedza zvatinoita varume isusu, zvokuti vane vachifunga kuti isusu murume wese ane musikanzwa wavanoita, zvokuti mukadzi ndakamutadzira akuda kudzosera kutadzirana kwatakaita, saka ndo panokonzera kuti takusawirirana ipapapo. Asi kati tinoziva kuti munhu aiti kana akanganisa wamubata nechikomba unongoti amai fambai chii zviri kuita kuti mimi mufunge kuti kungouraya? Iziti kuti mimi munonzwa kunge munorwadziwa stereki kana mukadzi achiti, asi mimi mukazvita mukadzi arwadziwa? Chinoitika ine kuti murudo matei takapinda nevanhu vedu ava, tei takapinda nemwoyo wese, saka inini zvinozondishamisa kuti mumwe wangu akuita gemu iyi, saka zvino zvinondiomesera ndogumirwa kufunga kuti apa ndakasendana nemunhu chimbuna mone matambudziko tenge tiri tese, saka ndopa zvokonzera kuti tive tazomboda kuparadzana nemumwe wangu. Zvinezvi munhu anenge agonei mai vemwana vafa, iwewe waamujeri kuti dai wakangomuendesako wosara woita upenyu hwako uri kundochengeta vana vako. Varume vamwe tatisiyanei urume wacho, vamwe vacho vachambofunga nezvazvo, varongoti mukadzi sero inini ndamuti zviri nani mutadzi kufema kana kuti upenyu hwake ungogumirawo ipapa. Munoda kuti kudii pamusoro pezvikuitika mazuva ano zvekuti chifambi chinenge chiri kuwanda? Bana ichifambi apa tinongoti zvakuita vanhu varungoita zvinhu zvatisi kunzwisisa. Unoona mainhingi vana mai baba nhingi uku, nokuti unotombozive kuti vanhu vacho vari kuzviita sei, saka izvi zvitotinetsawo kuti zvakutonetsa kuti zvinhu zvinotoitwa nevanhu ava hazvisi kumbonzwisisika. Kare vanhu vaingoti mudzimai kana adaro anorambwa, even kana mubhaibheri Mwari akati kana masvika panguva yakadai mudzimai ndo chinhu chaanorambirwa, ndo chaanoendera kumusha kwake. Saka nongoti vanhu varume ngatidzidze kungozvidzora nekungozviita self control, kuti wasvika musituation yakadai unozviendera sei, nekuti izvozvi amatambudziko, nekuti vana vanenge vasara vavega. Saka ukafunga vana kazhinji hauzoiti maemotions akadota kuti kangosiyana hedu torarama umwari uko, asi vana varipo, umwari upenyu huripo. Saka ndongoti vanhu ngatingodzidzai kungotya Mwari, kuuraya infact ngatisadzidze ungoda kungouraya chinhu, dzidza kutya Mwari. Ini chandinoona ndechekungoti vanhu vari kunonoka kushifta kubva kune zvekudhara kuya zvinyowani, because zvakatogadziriswa naJesu. Handiti vanhu vaitora advantage kuti mukadzi ndiye aitakwa nemabwe, handiti asika hapombe ega nika pasina murume, iye murume wacho ndiye waanoita naye. Saka tikati isusu vakadzi vari kuita chihure vari kumboita nani? Handiti saka zvinofanira kungonzwisiswa kuti varume vane contribution munyaya yechifambi chiri kuitika. Handiti saka munhu haurayirwe izvozvo, unongosiyana naye utsvaga mumwe zvatopera. Asika iye zvezvi tikuona kuti umwe munhu anenge angofungidzira chete, nekuti apa hapana munhu akabatwa chinzi atozviita, munhu akafungidzira. Saka mimi muda kuti kudii pamusoro pekuti munhu akangofungidzira kuti ndozvaitika woda kuuraya? Ipapo manje mafungiro aya akashata, because kufunga handi chokwadi. Zvakafanana nekuti munhu anochengera kana kuti shanje, kureva kuti unenge uchishanda nepfungwa dzako dzemaimagination, handiti uchifungidzira munhu zvinhu zvisirizvo. Saka end up unogona kuona maresults asiriyo, nokuti ukafungidzira munhu, handiti akakwaziswa nemunhu zvinobva zvaita in line nepfungwa dzako, obva wati ndizvo zviri kuitika, asi pasina. Saka vanhu vanofanira kungoziva chete kuti munhu haarambidzwi kutaura nemunhu, because pamwe mumwe ari kubvunza, pamwe mumwe ari kuda kubatsira kuti iwe urarame futi, obva wati boyfriend yake. Saka zvinoda kungonzwisiswa. Uri kuda kuti kudii pamusoro pezvakuitika zvakanyanya mazuva ano? Hapapere nguva tisina kunzwa kuti pane mudzimai aurayiwa nekuda kwekunzi pamwe murume afungidzira kana kuti abatwa nechikomba.
Ini ndiri kuona upenyu hwemazuva ano hwakaoma, nokuti kareka munhu waitsiurwa nemunhu wausingazive. Munhu iye akakutsiura unototi ndiye mwari wako, asi iye zvinezvi ukamutsiura anobva ati neve. Kana pabotso chaipo wakatanga kurwa ukada kutanga kuti iwewe uti nhaiwe regerai kudaro, anobva atosiya munhu wake ari kurova mukadzi wake wobva uyabva arova iwewe. Saka iye zvinezvi tiri kutadza kuziva kuti mweya wakaita sei uri kupinda mukati mevanhu, kuti isisu tisingazive zvatiri kuita, asi tinongochemera kuti dai mwari wapindira, nokuti isi tega tega hatigoni, hatizvigoni. Hakusisina mwana, nyangwe mwana wako wakazvara anokuponda, wamutsiura kuti nhai mwanangu usadaro kani, anobva akuponda, wobva akucheka futi nebanga. Saka tiri kuti iye zvinoka tiri kutochemera kuna mwari chaiko kuti mwari ngavadzikise ngirozi dzinodzima mweya wakaipa uri kupinda mukati mevanhu, nokuti iye zvinezvi hatichanyatsoziva kuti murume anongogona kufungidzira kuti mukadzi wangu uri kuhura, mukadziwo achingofungidzira kuti iwe uri kudai. Saka hazvisisina kwazvo, challenge iripo haichisiriyo yekuti isisi tiri kugona kubatsirana muupenyu hwedu. Isisi vanhu hatichakwanisi kubatsirana, nokuti ukabatsira munhuka mangwana anobva azoti imimi ndiyo makabva mazotika, imimi ndiyo makabva mazodai, asi uri kuda kuedza kuita sei kuumbiridza, hazvisi kukwanisika. Ende uyezve kumapurisa tikati kupi, kuwana vari kuita zvinodhaka, vanhu vari kuita chichi, izvozvo zvinhu izvozvo zvinokonzeresa kuti tingopindwa nemweya wakaipa.